timu reZANU-PF kule harifambwi namaweapon kana kuda kuribata. Kuataka ZANU-PF haiatakiwi nemaweapons, inoatakiwa nemachemicals egasi, gas chemical inodhaka. Inodhaka 2 seconds munhu anenge atonyarara asingachazivi zvaanoita, chero kwamubvisa hembe, chero kwamudini. Vasati kunyarara zvedu dai vachiita zvisina basa. Ndosaka ndakanzwa ndakambokuudza kuti ini handiregeri kuita leader weopposition party. Vanhu vangu vaitwe Christmas neZANU-PF. Ndiri munhu anotungamirira vanhu, anoda revolution, anoda kuti nyika ichinje. Handiti 2 days neZANU-PF. Vanenge vataura vese Mnangagwa wewe unomubata zviri simple. MPs ake ese vari muparliament muya. Tinoda tichikuudzai chokwadi chamusingagoni kuziva kuti kune vanhu vamwe vanhu vari muZimbabwe muya vari tori dangerous kudarika ZANU-PF. Two seconds vari muparliament kuti kana kuti vari papurazi unongotamira kunobva mhepo kuti inoenda nepi. Womira kunobva nemhepo, mhepo ichirovera ikoko wofuridza kudai. Kungovhura bottle gas chemicals yekudhaka 2 seconds munhu wese unenge atova right. Mauniforms, makombiyuta zvose, information yese unotora. Chero kumasoja ikoko tinotoziva maways okupinda mumabarracks muya zvokuti kana naivo chaivo vanotopedzera kuti ende chinodiwa ndechokubata timu rakafanana Chiwenga, Mnangagwa, Aurelius Vanda, pana Shoni, pana uyu mukuru wamasiya iwo. Iloriya timu iloriya ukaribata vachindopepuka wava kwavari, because muZimbabwe kuti upinde une maweapons unobatwa haina road. They have a one-way traffic road. That's why they don't want a development in the country. They know if they are developing the country. Many people there have access to run away from Zimbabwe if they are doing something bad to them. That's why they don't want to develop the country, the road and what. ZANU-PF inoshandisirwa gas, poison yegasi. Unovatora vese veve, hapana wakatombongwara vese vamunoona veve. Vese vanozvitiwa nematechnology, tiri matechnology dzamadrone. Hana drone raanoita veve, ndosaka ndakuudza kuti idhodhi riya anochikidzira mapenzi. Uyoya mufana wamadrone uyo ibenzi riya unomubata sehuku uyoya ari pamuromo pake. Masongana kudai chero masiya iwoyo anozviti akangwara uchitomadavida makatarana kudai wakabata chaunenge wakabata, bhotoro raunenge wakabata kudai, ukaspreya kufesi yavo kana kuti kuspreya mumota yavo wakagara kudai, unovabata kunge huku masiya iwo aya. Vanotozopepuka vasungwa maoko, ende kwavanondopepukira unovabvunza stori dzese and information yose vanobudisa ipo paya. Ma-anonymous registration cars ndio unofana kutargeta. Ukangoona anonymous registration cars, vasaona kuti hatigoni kuzviita. Anonymous registration cars, usafamba nebhotoro hombe, kune chimwe ma1 kg, kune zvima 2 kg. Zvinhu izvo zvondotozvisenga every fucking single day, ndozvisenga machemicals iwawo ekuarmy. Saka ZANU-PF
Be careful the way you play with people, the way we're playing with citizens. Musuno muka wamwe vanhu vakagumbuka. Musuno muka wamwe vanhu vakagumbuka. Masiya iwo mazhinji tinomakidhinepa tichimabata. Unomabata sei huku? Unongotamira mota ende usapfeka zvinhu zviri legend zvokuti vanonatsokuziva kuti uyu munhu wakadai wakadai. Pfeka madhende unotorerwa pasi navanhu ende vasingatambokufungiri. Usatombogeza futi, famba nesvina. Saka ivo vachikutorera pasi, unosvika mumota yavo vakagara vakageza kudai, kutaura navo zvavo zviri simbo. Iwe unenge wachiziva kuti une gasi rako riri muhomwe. Ungoroti mumota mavarimo 2 seconds vatodhakwa. Vachidhakwa unobata vese one by one. Wosunga imomo varega varimo moenda navo nemota yavo. Kana kuti washifta wabvisa mota yavo woisa mota yako woenda navo. Then wovabvunza nyaya dzavo. Ende ukakidhinepa one group ramasiya iwo. Wapedza kurikidhinepa ukavarova chakanaka-naka. Wovauyisa pano paplatform. Uchitaridza kugovernment yeZANU-PF. And they be wondering how these people be captured. How these people are they adapted? How are they adapted? To adapting CIO is simple. Because it's one of the team Zimbabwean. And they don't know about it. They are real people. They are very intelligent, more than them. But they don't know that